Waka makliniki. Adigo waka chi. Zvinhu waka zvi. Machechi tinotraya zvedu. Pana chechi yandavona apo yekwavhenya yaya. Ndakatoona chechi yaya haina kuona. Asi chatinogona kufofonora mweya vanhu. Nevhangeri kubva kuna Satani. Ndochaanoti vendera iwe matamba nadzo. Gore taida kutendeutsa 50,000. Tikatendeutsa 35,000 makrusades atakaita. Zimbabwe yese uyu ndiye mutungamiri wangu. Kana pana munhu unovengwa naSatani, munhu anoshumira evhangeri yekuponeswa kwemweya yavanhu, munhu anodzura mweya yavanhu muriva ashandisa muchiedza, anovaburitsa murufu ashandisa muupenyu, izvozvo zvinogumbura gehena. Kunyangwe gehena rikagumbuka ngarigumbuke zvaro, evhangeri yemweya yavanhu tinoiparidza. Zvokwadi shoko raMwari tinoitaura. Kunyangwe ikakutsamisa ikakubohwa, asi kuponesa mweya wako. Usagara muchechi yaunenge uchibhabhadzirwa muzvivi. Gara muchechi yaunoshudzwa chokwadi chinorwadza. Chinoponesa mweya wako, chinorwira mweya wako, chinodzura mweya wako kubva mumaoko aSatani. Verse number 7. Unoti uyu ava vambuya matamba vanodzokera kuzororo rako mweya wangu. Panyika pano hapana zororo hama dzangu. Mari haiunzi zororo, pfuma haiunzi zororo, chikafu hachiuyi zororo, nyama inogona kunakidzwa, asi mweya wako une zororo here? Mweya wako uno rugare here? Zviri sei sei nomweya wako? Handidzokera kuzororo rako mweya wangu. Mweya womunhu wakasikwa nisacheweyo yokuti kunyangwe ukaunganidza mari hauzorori pamari, ukaunganidza vakadzi hauzorori pavakadzi. Namwe nematambudziko kana 1 tichinetswa nanamwene wazvo 1 samaita. Amen, amen, haleluya. Uchitambudzwa nachiera 1. Zvino kana wazoita zvekwamarange vari 15 16 20 ndikuona vamwe vakadzi kwamarange vari pana. Munyika muno hamuna zororo. Hatina zororo pamari yenyika ino, papfuma yenyika ino. Zororo renyika ino nderechinguvana, asi zororo rechokwadi rinowanikwa muna Jesu. Ndosaka zvinhu zororo. Dzokera kuzororo rako mweya wangu, nekuti Jehovha wakakuitira zvakanaka. Hapana chinhu chinokunda kupiwa ruponeso naMwari. Ndakunovhara hama dzangu pavhesi number 12. Unoti ndichavigireiko Jehovha? Nekuti vana baba nanamai Moses pana Psalms chapter number 91 unoti imi Jehovha maive ugaro hwedu, makomo asati asikwa, nyika isati yaberekwa. Saka takabva kuna Jehovha tinodzokera kunani? Kuna Jehovha. Patakabva kuna Jehovha tasina godo, tisina ruvengo, tisina uroyi, tisina utsinye, tisina putifodla, tisina mwihwawa. Na kana wabva kuno kuna Jehovha uchadzokera kunani? Kuna Jehovha. Nosaka uri kuti ndichanomuvigirei Jehovha. Uchanomuvigirei Mwari. Kaka madhachi anoti ndoshongana seina Jesu ndichanomuvigirei zvandisina umwe saka ndomubvunzo wavhesi number 12. Ndichanomuvigirei Mwari. Zuva raanondidaidza uye matamba raenda, iwe newe uchatevera, neni ndichatevera. Kune vatsvene vakanamata Mwari mushe vakaenda. Kuenda hapana nyaya pakuenda. Pakuenda nyaya iripo ndichanomuvigirei. Nekuti bhuku roti umwe nomwe uchanomira namabasa ake, nezvaakabata panyika zvichava zvimutevera. Pawakabva kuna Jehovha wanga usina nyanga dzouroyi, wanga usina mapere, wanga usina nyoka, wanga usina mheni kana chitsinga. Zvino
ushano munigire mama kana kudaidza tiri kudaidzwa one by one. Umenoma ari pa namba yake, umenoma ari pa munopotomboziva here kuti tiri pana apa tese tiri pana apa tikaverengana kubvapo kusvika apa kuna ari kuenda Christmas ati yasvika. Amen amen. Tiri pana apa kuna atokwidzwa BP nevhangera ndikuparidza ipapo. Kuna atogumbuka nevhangera ndikuparidza. Nemazuva ako aripota achita sei? Asi mubvunzo unoti kana nguva yangu yakwana ndichamumuvigirei. Vana baba nana mai mabenza atinochemera, masutu atinochemera, atikagone kumuvigira mari. Mombe dzatakaunganidza achagomukumuvigira mari. Cheshe takatora nguva yakareba titamudza panyika hapana chatinomuvigira. Asi pavhesi number 13 ndichasimudza mukombe woruponeso. The only important thing, mweya wako kuponeswa kwa mweya wako. Chaunoenda nacho